Go live. Magalitti guys. Yanku ilgu shiro with it. Jiri say. Chris say guys. We are all my lecture. I left it up. Kuni yangu yuko kuta huko. Yuko mpeta je? Shukupenda. Penda wana country. Yeah. And the broadcast. Hey guys, how are you? Iwe. Yes. Mute. Ukamute. Reduce one. Something is wrong. What mute go? Oh no. That one. Chenda, chipedzisa titi. Oh, what happened? Okay, zvirisi ngandibotanga ndamhoresa vanhu vese vari Timoze uri sei ndiwo makomenzi andikutanga kuona. Oh, in long time. Noxy blah blah iwe tati kushandisa this way. Martin Moze Chandau. So what's speaking? It's about earphones. Right. Alice Zuze uri sei slim so sei. Apa ndiri kubuda half baked person. Njokwe geti mirai timbofila katsamba tione nezvakumudza kupedza cha Angela Moyo uri sei next blah blah sei guys ka dai muchimbozwa kuti heti dzinopfekwa nevanhu vekuengland dzinonetsa kupfeka sei musingadero. Muri kundinzwa here guys? Tiudzei kuti muri kundinzwa here? Muri kunditi lokustaning ini tichibuda munhenga woga. Munhenga wega chete ndiwo uri kubuda panapa. Ndoda mbotanga ndaita zveuyu zvonzi zvekufila katsamba sataenda pane imwe device. Guys, kana muri kundinzwa ndiudzei kuti muri kundinzwa because tikushandisa madevice two panapa right now. Saka ndiudze hanzi tikunzwa bob. Saka mina imbotanga chimhoresa vanhu chimbofila katsamba kamukekere. Barbara Noxy blah blah Sharon Matenga sei Felistas. Anesu sei Kumbi uri sei Gogo Dzok sei Anesu Nate sei chimboona vamwe ndivanani vari apa. Tione. Right. My two Chrissy Paida. Wow. Mich Chrissy Njokwe Dok ndakuonai. Tari zviri sei. Ndakundogora pambunyasha. Zviri sei.
Ndiani umwe asisati ndamboresa nhasi takachinja masettings guys. Kunomira mushe enia kuri sei rakandimbona ndiani umwe anesoneti Barbara chinocheka kuri sei haida ndikuti handichimirira kuti kazini wangu apedze tiyo tibva tagara tese guys. Modestokatiyo ndakacharumbira kuri sei tsone ndionasandamboisa modestokatiyo yes. Sister Eunice, Anesi, Precious Vanika, ndiani mumwe apa vapira va Ruth Muleya, Mebodnai, Omijamba unomborova, Karien, unzani? Cleopas zvise, Anna Mandizvidza, ndiani? Orizia Madzima zvise, Lokadia Shadungar, Orizia Madzima uyu ndandamusira. Ungotanga wakabukira nenzara. Isusu hatinatorya 2 days chamwari ukuti chiko. Ndamuvha something yashapa. Wini pachao kusei. Ndiani mwandasiya. Sister Loka kuri sei. Muri kuriona here nhenga rangu iwe zazoseka nhasi asikana. Okay, I'm seeing Lady Gwagwa, I'm seeing Kumpi is in the box. Where is Sister Manjenjenje will come later. Sister Lady Gwagwa gadzirisai device renyu rakaita ne harisi straight, makaita kunge makarara nerimwe side. Ita kuti foni yenyu ive iri portrait, then mopinda mobuda futizve. Foni yenyu haina kumira mushe Lady Gwagwa. Kumbi, can I see you kubox uko ndiri kuona kauyu chete. Kumbi ndokumbira kukuona kuti wakamira sei. Kumbi batidza uyu yako video ndione kuti uri kubuda wakaita sei kuno. Because ndikazokuedha ndizoziva kuti uri kubuda wakaita sei. Kumbi ndikukuona uri mubox. Zvise guys. Uri seiko. Hot Zimbabwe. Kuri sei. Sei Hot Zimbabwe. Natty P. Oh, Natty P. Oh, Natty P. Oh, Natty P. Nasi zvinhu zvacho zvakaita upside down guys. Saka mukaona ndikudai so ndodangomirira kuti uyu cousin wangu akabingira tobva tagara ka1 totanga tese. Then uyu inonzi chii? Jefoni yo. I don't even know kuti ndachida kuishandisa chido. Then yeah. Basically Tiano Wandasiya. Any abefo, what do you say? Any what do you say? Here's the abandukuta ngida beko anekira. Uona. Tikita ngepiko. Chichitika. Guys, ndingobuda ngepiko. Wobuda. Kuyangu. Oh. Yes, ndikubuda kungepiko. Can you imagine? Lady Gwagwa sikuzo say device ro kubuda rakadai. Lady Gwagwa I think munhu ngagadzirise phone aite the other way around. Muri kubuda makaita kunge makarara device. Yes, like that it's okay. So guys, mukangona ndikatanga edda Lady Gwagwa, then program yedu inobva yatanga because Lady Gwagwa ndio mane chimuti chose muzuva ranhasi. Sister Shami sei simukai chamunorwa chipo kuri sei Mwanyara Manjeya kuri sei
Savazwa mapotsa ekandibotasa futi kuti kuseri ndiani ariko. Yes, Lady Gwagwa, I can see you. Device renyu ragadziriswa. Saka nhasi guys kam chitanda chese chinenge chinani china Lady Gwagwa ndipewo only 1 minute tigase pane zvadonha apapa. Ndo ari kugadzirisa. Ndingobuda munhenga chete guys. Ndikuita kunge peacock. Peacock, peacock, peacock. Peacock. Peacock, peacock. Ukuthi nje munhu usiri cho. Right. So I'm now adding Lady Gwagwa. What is it? Apo wakuita say apo ngandi say Lady Gwagwa. So Lady Gwagwa is in the house. Lady Gwagwa, should you say? Hi, hello. Ndikubuda zvakanaka ere? Could you say volume show maliti? Was the right volume Lady Gwagwa? Volume kusai. Yes. Oh, kusai kwandi, right. Could you say? Hello, can you hear me now? Yes. Is it better now? Yes. Hello. Could you say? Very clear. Is the Yes. photography? Yes. Hello, Pashema TV. Hello. Tikukuwai. Hello, I welcome you everybody, Pashema TV, on this beautiful day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it for our sister Leah Mandenjenje's virtual birthday party. Ndikukuonai Australia, ndikuiona admire, ndikukuona Australia netimu yese Aussie Asia, ndikukuonai African countries. Hello. My European countries, hello. USA, hello. Everybody, hello and welcome. Before we proceed, the owner of the party akakumbira kuti iye zvake akazvimirira iye ega anonamata, saka hatisi kuti tiri kukumanai kunamata. Iye pachake akadai kudai kuita one munhu kudai one set lollipop ice cream it one anoda kuti kutangwe nomunamata. Saka tinokumbira Sister Nyasha all the way from Thailand. Titrewo opening prayer. Yes. Sister Nyasha, are you ready for the prayer? I am ready. Hello, Nyasha, are you ready? Yes, I'm here. Was it a volume paper? Tivre party yedu ngaiche, saka ngaiche, bahake. Bahake. Okay, let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, ndinouya pasi pechigaro chenyu munguva dzino Baba, ndichingoti mazviita nemukana wamatipa musvenyu wemasimba ose. Makataura mushoko renyu mukati kana muvaki akavaka iye nemusipo Baba anovakira pasina Jehovha. So munguva dzino Baba ndakungoti neprogram yatasangana nayo ndakungonamatira divine intervention ndakuti pindai murimi iyemi muchinda werugare, batai murimi iyemi mambo wemadzimambo, musatisiye tichivakira pasina mutsvene. Ndakungoti chibatai murimi ndichingoita sister Manjenjenje mukati memaoko yenyu mutsvene wemasimba ose. Ndinongoti chibatai murimi chifaraiwo navo, chifaraiwo nesu patinofara. Muzita nemuropa raJesu I pray, amen. Amen. Nyasha, kana pane vafundisi vanga vakateerera apa, paita mai mufundisi pano, mai
TV akaSharon ndoda kuvagamuchira nemugamuchire wapamusoro because tiri kutoita zvinonzi zvemaprotocol malevel ivavava ndaona kuti hakuna munhu anombopa pro TV yenyu mubairo muri kuiona trophy yatiri kupa Shema TV inonzi trophy high tea muzasi umu mune inonzi hot chocolate for the guest of honor, our own very own Sharon. Then mukati umu mune anonzi marshmallows anoiswa mu hot chocolate ye VIP yepa high party. Okay, Shema, this is your hot chocolate with marshmallows with love all the way from my European countries. Takugamuchira nemu trophy kwanzi yakanyogwa kunzi kondanga ndazoita zvisizvozvo yakatonyogwa kuti you are the best Shema pa COVID-19 wakatora nyika yose by storm kuentertaina nyika yose vakuru nevadoko mururu nemetegwa uko ndiridzirewo mururu vanhu vari muno mururu nemetegwa for Shema TV. You are the best. Tapedza neShema TV hatingoti munhu the best for nothing. Panapa isu kuno kuma European countries hatichazotaure hedu zita renecklace room but ine zita ukaona watengegwa chipo chine surname hani muri kuona first name nesurname ukaona uchitengegwa perfume kana necklace kana handbag isina surname amen ako iyi necklace iyi ine surname Shema. I don't know kuti sis Eunice vachaitumira sei kwauri. This is for you all the way from Mashemarians ari munomba mangu ukangona glitz and glamour ndo zviri kuno kuma European countries zuva ranhasi. Kwepiri takuita welcome Nyasha. We welcome you Nyasha. I think Shema should have said something after this lovely welcome. I hand over to you to say a thank you to this trophy. Yay! Okay. Trikuinda mberi no welcome Nyasha. I welcome you. Unozotika mundege muna pilot na co-pilot. The best co-pilot ever. Shema TV. Madzimai murune metegwa Nyasha. Nyasha. Shema TV, we've got our very own musician. Our very own Kumbi. All the way from South Africa. Blessed and highly favored. Muruna Metegwa, Kumbi, we welcome you, our entertainer. We welcome you. Yeah, at least you put your birthday. Apenzere kugadzirira gogo dzake kana kuti agadzirire. Yes, yes, Kumbi. Yes. Thank you. You say answer to school. I can see Kumbi abatitaridza makore asistalia manjenjenje amanje kunokuka Kumbi kari MC anditauriwe dzinogwadza iro anozofira sakura. She is celebrating the 20th anniversary of her 21st birthday. Okay. We welcome you, our guest entertainer, our guest musician for this party. Muruna Metegwa.
Tombo Mira Shimvura. Thank you very much. Thank you very much. Is our sister, the birthday girl, ready? Try to welcome in the house. Tiva Gamchire. Hello? Very ready, eh? Shema? Shema wakamuta phone yako, I think. Atiskunzwa. Mirachigadzirisa. Yakuita. Makutinzwa. Takukunzwai. Ukusipamisa kwekoko kutaitayu. Oi, nyasharukanika. Takukunzwai. Thank you very much. Ndikuti sister Manjenjenje. Vava ready ere kuti vapinde introduce a birthday girl. No, vasati. Avasati. Kana vasati vava ready. Can Kumbi, we give you 2 minutes to prepare your first song just to entertain us, please. Is that okay? Tinautamba Shamari. Kumbi, is that okay? Yebo. Kana kuti pasikana apo manjenjenje auya. Kumbi, go ahead. Okay. Yes, I can hear you. Go break. Okay. Oh my way. Go let you go but you go put them okay footy will breaker. She didn't say birthday girl. Birthday girl. Yeah. Birthday girl. Birthday girl. Ndanzisoniso ndigadzirire song amene kuti MC vanogona kunoona ndapo here kana kuti tingoipusha song yacho. Kungeendesa mberi. Tingoiendesa mberi. Kumbi wamuitire sounds. Nani rakanaka guys. Yes. Murukafila se. Asirutanga nekuimba guys. Tatanga beat ratabika nas nekuti birthday. Sukotame. Sibukayo.
Welcome, Ashemarians. Welcome, Ashemarians. Muna kumbi bamai. Welcome, Ashemarians. DJ, take it to the top. Take it to the top. Anzeka songa kaka. Chidakuti mwari kombo rema njenjenje. Nyashati tangira ni prayer. Yes. Mwari komborera. Mwari komborera. Komborera manjenjenje. Mwari komborera. Komborera lia. Mwari komborera. Komborera manjenjenje. Manjenjenje sekerera. Mwari komborera. Komborera lia. Agokuza vana vake vakopara. Mwari komborera. Komborera njenjenje. Mwari komborera. Mwari komborera. Mwari komborera. Komborera njenjenje. Enda ka dance manje njenjenje. Fana ka dance ke makore akho unoleso. Anda kaskana, anda, let's go. Kakumbo one. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Komborera manjenjenje. Welcome, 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 welcome. Thank you. Thank you, thank you. Just to say welcome, thank you, welcome, welcome. Komborera manjenjenje mwari. Oh, sweet. Thank you, Kumbi. Kumbi wakapenya kumbi. Ndoda kumbotrayawo kuita ka competition na kumbi mbichana. Chero ndisiri musician. Manjenjenje uri kuiona hereyo. Uri kuiona waizira. Manjenjenje iyo. Ya. Manjenjenje yavasikana iyo. Ndiyo kayopa Wange National Park apo. Ichinyatso kuzvida ichinda kumvura. Ye. Kwakaipa. Ndoda kumbotrayawo kuimba ini. Kumbi ndoda kutiraya. Musikana ari kufuta. Yes, kubeba. Ndiye aripa nyanga nasi dziri kwa manjenjenje oye. Iya. Yai manjenjenje. Hey. Madume. Program yakareka. Yeah. Simbo kumudzezi kuita mubaranas. Kaisi kuti pati isei vanhu vakapfeka zvimafascinata. Manjenjenje wamuri kuona uyu ndewe royal family. Leah is of royalty. Second cousin ya Megi. Second cousin in line Maskana. Isuo tiri kupinda ikoko because tinotovawo ku royal family. Royal family ikoko fair pamamonya ipapo saka utu fascinata kana kuna ku royal family kuri kuitwa mapati ndo zvinopfekwa izvi kukwa
kwini kweduku zvinopfekwa then kwozodyiwa zvistondido nasiyana hakuitwi zvemazimupunga nemasadza kwakwinyu saka kana mozouya kupapati kuno modoziva kuti hakuna mipunga nemasadza techingodzirana anonzi mahigh tea foods and other savory foods. Tinotenda. Vasikana mune zvamoda kumotaura here kana kuita for now kana kuti tirambe tichiindira mberi. Lady Gwagwa, but Mom, she told me better singers. So I just wanted to say thank you, Nima gives a Mati for thank you very much. That's good, banana. Thank you very much. Tatikati kupei inonzi hot chocolate. Ineso na marshmallow. So, okay. I remember Chashika with Boreko Kumbo hot chocolate with marshmallows. Thank you. You are welcome. You are welcome. I didn't do that one because I can't. Thank you very much. Tirikwindira mberi program yedu nasi yakapenga IT party, you know, yeah. Tambovaimbira tikamboimbira toda kuti manjenjenje pachavo sa birthday girl vane you know birthday girl amenoti muda kumbozvida here kungozvida kana kungodini kana kungoita sei kana kungodini itai zvamuri kuva kuda kuita iko zvino tose takatarisa kwamuri timbozvidai kuzvifila vachizvifila ndoda kukudzai zikeke ramuri kuona riri pamberi kavero bhekari racho nderomba mavo she did it herself vabika keke ravo manjenjenje kunasi manjenjenje wakaneta ibhavhadhere mwana wamai tasvika chini nhai vanhu we chema tava pachii timbotambira nhamba 1, 2, 3 Jessica 200 Jessica 200 Jessica 200 Ngatimbotoastai for the birthday. We are now toasting for the birthday. Can you I've got a non-alcoholic wine for myself here. Can you open for me, please? Hello? Can you open for me, please? Kana vane zvekutosta kumba kana panapa ngativhure. Vane zvekumwa zvetoast ngativhurei kuti mutambo utange. Toast. Let's make a toast. Wait for Shema. Woo! Thank you. Okay. Kana tese tadira vana vane madrinks. Tadira ka manje nemi vari kumba simudzai maglasi enyu. A toast for Leah. Ndini ndinotanga. I wish you a long life. Yakazara neutano, yakazara nerudo. Mwari ngaasangane nezvishuwo zvemoyo wako. Then I hand over kuna Nanyasha na Shema. Then kuna Kumbi. Then kwauri then tozosimudza cheers kumcheto. Nyasha na Sharon say something for the toast. Okay, Sister Manjenjenje,
I wish you a long life. Ndinoshuvira kusvika kuzana nekudarika to see your great children. Happy birthday. Sister Manjenje to the Njenjeriest, to my sister, and you to Manjenje. Do not happy birthday. Wish you many more years to come. I think of a freezer, Sister Manjenje. Cool be. Sister Manjenje, what do you have freezer? Hello, Sister Manjenje. Hello. Freeze. No, I can hear you. Hello, Sister Manjenje. Hello, I can hear you. Okay, ma freezer. Sakabana say shema ma freezer. Varikunzwa vatanzi kuzvinzwa. Okay, Kumbi Taura, your toast for the birthday girl. Sister Manjenje, Mwari anokudai pamasvika amuna kusvika mega masvitswa tinotenda ngazvisaperere ipapa ngazvienderere mberi nekuti vari kundinzwa Sister Manjenje ngazviende mberi tinoti makorokoto. Happy birthday Sister Manjenje. Tese ngati simudze glass toast for Sister Manjenje. Ngati tonge tiri kurovanidze. It's the white. Nashema I take toast for everybody because muri two kind. Click your glasses to Yes. Cheers, Njenje. Yes. Now we go with our tips now. Party atanga chero vari kudzimba chimwe. Party atanga. Nogona kutaura kaSister Manjenje. Chimbotaura. Sorry, andina kunzwa. Sister Manjenje, chimbotauraiwo for a minute, not a vote of thanks kungotaura. Kutanga kungotenda Mwari ndakanganwa MC 20 anniversary izvozvo zvavataura ndozvandandichikuda kutaurawo ndozvandirofanira kudukurudza mazvinzwa handitika izvozvo angotenda Mwari nekusvitswa pandasvitswa and Shema and Nyasha, thank you so much for the hard work vaitondityisa. Yes, my 20th anniversary of my 21st. That one. Todongotenda Mwari nekusvitswawo ipapo. Thank you so much, MC Lady Gwagwa. Thank you so much. Kumbi, my boy Kumbi. Thank you. Nyasha and Shema. Handizoti ndoti chipamuri, but thank you so much. All the Shemarians. Ini ndakaenda pazita ravo ndobva ndaona kuti rine mawords 4. The first word Cecilia listen rinonzi L. Ndakaona kuti muri munhu ane love, muri munhu ane rudo. Ndikafunga kuti takangozivana for the past 2 weeks, but zviri kuita sokunonzi ndakakuzivai gore rapera museri apa taingoonana pai paShema TV sefamily yeMashemarians. So the first one, Mudzizenas, is for love. You have got love. You are love. Give out the love. The next one, in the E,
As you are looking right now, you are elegant. Musazvitarisira pasi, you are an elegant woman. Wonai kafasinator kenyu, wonai royalhood yenyu, wonai kuti muri cousin yaMeggy. Aizvo zvinokosha izvo. Princess wenyika yeScotland. Nhasi Scotland yarangarirwa. You are elegant. You are looking gorgeous, elegant. I cannot describe it. Then to end up an A, you are adorable, very adorable. Makanaka singaiti, above and beyond, immeasurable. You are so adorable. I just like the way you talk, the way you yourself, the way you are calm. You know, you are adorable. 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 Yeah. Adorable. Adorable. You are hot. Leah, you are hot. What? Kuita kupisa, kutoa ndashikapana etapa. Ndatanga kucha. Hey, what? What, Leah? What, Leah? What, Leah? What? Murikutipisa manjenjenje. Murikutipisa. Ndiro zita renyiro. And then picture ndakati nditumirei. Ndichazouya nayo pandinoshanya kuScotland. Wona ndakagadzisa frame yemanjenjenje ganda revasikana. Kana tati ba entertainment yechitu nakumbi tozoenda pachikafu pane tumwe tusikana tuchauya nedance tabva pachikafu tusikana tuchauya nedance but iko zvino tomopa our guest singer kuti anyatsoimba anyatsonzwa kuti zvinhu zviri kuitika. Over to you, brother Kumbi. Thank you so much, MC. Thank you so much, MC. Thank you, Sister Manjenjenje. Thank you, Shero. Thank you, Nyasha. Thank you, Mashe Marius. Nasi Fara, guys. So the next song andoda kuimba inonzi Makorokoto. Aina instrument, aina chikati kuti tinyasonzwanana because ndikungofila kuti zvino zvacho zvinoda kuti tinzwanane. It's not easy kusvika patasvika apa. Arrebase kameri arre makorokoto dia wasopare tasinda farao makorokoto raziba makorokoto makorokoto ndote makorokoto ya
Muyimbi wetu ndewe ku South Africa. Ndatiwotiraiti nezvekumusha kwavo, zvokumusha kwavo ndakukupururidzira. Kumbi, kumbi, Dangerous. Telephone silikas. Dangerous. Banse, bata soro tenderera nyaso puda baya. Baya. Bata sana tenderera nyaso puda baya. Baya. Batam soro tenderera nyaso puda baya. Baya. Bouncer, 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 bouncer baya, bouncer shero. Bouncer nyasha, bouncer, bouncer shero, bouncer. Bouncer nyasha, bouncer shero. Bouncer kumbi, dangerous. To the bounce to the cast. Dangerous. To the bounce to the cast. Got bounce, batam soro tenderera, nyaso puda baya. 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 Baya.
Vera Mbonzi. Kumbi Washita, Kumbi, thank you, thank you, thank you. Madanza Braskana, thank you. Eva Chirukutamba, the guy Tambi. Yes. Tamba. Iko zvino tinoudzwa kuti pamutambo wega wega ukama igasva unozariswa nekudya. Yava nguva yekuti tiite zvechikafu tichiona chikafu. tichigadzira zvechikafu toda kukudzai chikafu chipanoteai Lady Gwagwa ndo achidonha. Nje. Yeah, I'm back now. It's food time. Yeah, food now is ready. I want to tell you what is on the menu. With me here, we've got a platter of sandwiches. We've got ham and cheese. We've got egg mayo. We've got prawn. We've got avocado. And we've got just ham. So, pick from the salads, and these crisps are salt and vinegar from Walker's. Yeah, so you go and pick what you want. Remember to use the tongue because of COVID-19. On the menu as well, we've got cookies. It can be a high tea in England without cookies. Can you see the cookies? Hello? Can you see the Yes. Yes, it cannot be high tea without cookies. And as well, high tea is about the English breakfast tea. But these days, the English high tea, breakfast high tea, but these days we've got a lot of tea bags. You can use whatever you want, but originally it's our British breakfast tea or our coffee. While we are waiting for the tea, we've got some chocolates here, and we also have got some chocolates. Can you check? We've got some chocolates here. Then high tea cannot be high tea without the Queen's scones. These are the scones which the Queen uses for the high tea. So when we are ready, everybody, make sure you take your fish. This is a very special cup and teapot. It's a lock it together, it interlocks together. So I am doing my
sugar or no sugar. Mastori wobo chibvunzwa zveti usati wamboipuwa. Black or white, what is white? Which milk, green or blue or red? What is green? So many stories. Saka at least we are higher. And now we are starting to eat. Then another thing in England, it can't be a high tea without the cupcakes. High tea cannot be high tea without cupcakes. And also without on the scones, we put clotted on the scones and raspberry or strawberry. And then we take our sandwiches. And the way you drink your English tea, you do it, this tray and this cup should take almost 10 to 15 minutes. Kungoti kasip neka bite. Kungoti kasip neka bite. Saka iko zvino tiri kupa zvedu nguva ye5 minutes or so yevanhu timbo interacta tichiinteracta mugoro munomu vanhu vachitora chikafu chavo vachinakirwa. Kumbi tiimbirawo the first song we didn't get it well because tatichanga kuva organized before you go to the last one, please. Okay. Ndiripo ndakukunzwai. Tomari kudya. No. Isoso tinenge tingodya zvedu tichitamba naye. Comorera sema, comorera kumbi, comorera guagua, comorera niña, comorera ñasa, comorera liga, comorera guagua, comorera kumbi, mari comorera, comorera shemati, comore, comore. Comorera, mari comorera li. Abokuta vanava, ke abokuta muri, abokuta muri. Comorera li, mari comore, oh mari comore, oh comorera li, mari comore. Thank you. Comorera, Mari, comorera. What else today? Happy birthday. Nditikakumbia birthday sa. But sister, unebambe ere kuweka keke just a piece for yourself. Yes, I do. Wait a minute. Why me angry pie? Uvunzani kumbi, cheers kumbi. Cheers. Thank you, Lady Gaga.
manaro musacheka ikoko rakabatana banga rekuplasi 44 rine rekuchekera nechekulifta chai plus 4 ma-European countries maita enyu manjenjenje asi musati macheka ikoko tiri kucelebrate anake ari kuno apa ndichiridza vuvuzela takamirira kuno kune makendre kuna plus 44 Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Hooray! zvepajosa futi nguva yekufara ndiyo ika ngaibake musikana ari kupfuta ya izvi zvakaoma nhasi makwishu iye birthday girl yasvika nguva yokuti ucheke chipisi chako chekeke then muimbi ozotiimbira happy birthday tozopinda panotevera zvemapresent. Okay. Tekerako njenje kapisi kako Anderson, saka happy birthday kedu tichakaimba she made that cake. Vedueka izvi zvinofadza izvi akabika keke iri kunyatsotaura pamusoro pemakeke aya. Makeke ane zvinovava, zvinonaka, zvidhakwa, shuga, munyu, zvese zviri mukati, asi zvinozovhara panze inenge nguva icing napitapi kuratidza kuti life yemunhu has got a mixture of rice and loss, sweet and sour, but God perfects everything. God perfects everything. Saka ndo zvinoreva keke redu. It is now being made into perfection. It's guys venyu vari kudya murunda metego.
happy birthday. Ondo last song tatatika pamwe tombongoti happy birthday totapinda zvedu muka last song but haina pressure. Thank you, that's fine. Tanga waita happy birthday. Tozoita last song. Perfect. Okay. Kwedu kuma plus 263 tinogona kunge tisina makeke saka tinomboti chimbambaira chiri mpoto ndodya naniko. Chimbambaira chiri mpoto ndodya naniko. Chimbambaira chiri mpoto ndodya naniko. Iwe chero tamba chimbambaira chiri mpoto ndodya naniko. Chimbambaira chiri mpoto tamba tone dia chiri mpoto Sambalia. Then Pajobek vanomboda isko. Pajobek vanomboti. Happy birthday. And I'm going to piano acho, but I pressure. So, collapse song. I think manjenjenje pandakatanga kuziva vakanditi kumbi wakachila saka kasonga aka ndakanyora ndinavo mupfungwa malyrics acho anombotiza but malyrics aripo. Ndakamuona achigeza tsoka dzake ndikamubvunza seigeza tsoka chete zvikanzi nekuti ndiri manjenjenje igandare vasikana vanogeza igandare vanoti ng'ai ndakamuona achigeza tsoka dzake ndikamubvunza sei kugeza tsoka chete zvikanzi nekuti ndiri manjenjenje igandare vasikana vanogeza igandare vanoti ng'ai igandare vasikana vedu. Then tava tasvika panapa ngatingoende igandare vasikana vanogeza igandare vasikana vanoti ng'ai. Chinzwa manje apa manje chinzwa zvikanzi ndisu tine mari masvingo tuchikare Harare Polokwane ndisu tine kare ndisu tine swage musaite pfari anekuti igandare vasikana vanogeza igandare mabebesa. Hanzi akandikadzokorora necomment section kalast phase kanzi ndikadzokorora tinoti zvikanzi ndisu tine mari masvingo tuchikare Harare Polokwane ndisu tine taki ndisu tine swagi musaite pari nekuti igandare mabebesa.
Yebo, yebo. Igandare. Oh, bakana vanokesa. Woo! Bring it on for me. Igandare. Linda, ngipopanga. Song yapera. Ankle. Thank you. Yeah, am I back? Yes. Yes. Sezvamuri kungoona daizvi masetting aswedera masettings kuitira kuti panzi happy birthday apo tiite biggest toast tataona kuti hatingaiti njiva dzinonobhuruka chita upenyu refu saka takuita zveballoon Elia hip hip hooray Hooray! hooray Hooray! mwana waMwari tatosta takuinda kumapresents ndakagamuchira mapresenti akabva kumativi mana enyika haliya iyi presenti liya iyi yakabva ameno anonzi kwai Nox Blabla ndiye akatumira presenti Blabla. It's a lovely present yekuti kwanzi mukana wofamba ugogezesa. Nox Blabla, thank you very much. Thank you. Yes. Panei iyi yakabva kuGermany yokutanga iyi yakabva kuGermany kutimu Moze. Thank you Timu Moze. Iyi perfume iliya kwanzi private and confidential. Address yacho yakanzi United Arab Emirates, Abu Dhabi, all the way from Abu Dhabi. Yakabva kuno kuma +44 perfume ina mtupo yakabva kubva kuna Sisi Eunice Maruta muruna metegwa then mune pasuro yandakanzi nditenge neve kuThailand ndichazokutumira ndosaka yakanyogwa zvinonakidza kwanzi party like it's your birthday. Vanhu vese ngatifare saka ngaibake munhu wese yangu ndokubva ndati ndakarangarirwa neShema TV ndokubva ndanoprintisa flyer. This is gonna be in my bedroom for life. Wow!
Sister Manjenjenje, iwo mobvesawo mumba menyu muchirangarirawo shamwari dzangu dzandibatsira muno for life. Chiri kuuya chekupedzisira asi hacho ndiri kupa kuna Nyasha for being assistant to the pilot. This is all yours, Nyasha. Oh, thank you. Zimbabwe, I will replace these flowers for you, Nyasha. Thank you. Amen. Love you. And then Kumbi, pane bodhoro randakanda order re wine harina kusvika because ranga richibva kuSwitzerland. Saka riri on the coast. Your wine is on the way. Muruna metegwa. And the princess in the house, Kumbaka Sicilia. A lovely girl and a lovely boy. Vanavavo, very good deliver a special present. Present yoyo, vacharondedzera shopu yayo. Shopu chete nezita rayo. Kuda vachavhura kuda vavhuri, it's up to her. And vachakudza kuti yabvakupi nganonzi present of the day. And uses. Princess. The prince Yes, they are coming. And princess. Prince and princess. They are delivered. Go. My baby. My babies. Oh, my babies. Hey, how are you? Umengande left to right. Umengande left to right. The other side. Oh, this is so sweet. Oh, sweet. Now deliver a pastor. Oh, pastor ya vakune mwisho ya pamsoroso. Murive mando. Ye pamsoroso. I've already opened. Hallelujah. Yes.
Bands of the war. Bands of the war. Bands of the war. Bands of the war. Friars, we are your Magwinya, eh? Friars, Magwinya. Yes, isili kwasa changu patafura. Iwe isa changu patafura. Zosa changu. Zosa changu. Tafura, kafura yakanaka. Bamberi Maripo. Tafura yakanaka. Bamberi Maripo papo. Remi Nyasha. Nyasha intrautskega. Opa wat. Takaiona vanzi chuya nevana. Takaiona baba. Takaiona vanzi chuya nevana. Vanzi aiuye neMax Brooklyn. Vanzi aiuye neNganga. Vanzi aiuye nani. Vanzi inouya nevana. Takaiona baba. Vanzi chuya nevana. Ipapo, hallelujah. Ipapo, takabata vanzi. Vavengi vachida vasingadi. Takaibata vanzi. Ma? Do you want to say something or you want to keep it a secret? It's up to you. I don't know. I'll just say it. Whatever you want. Yeah, I'll say. Okay, we listen to you. I got cartoons. I don't know what happened. Yeah. Oh yeah, I couldn't see myself. With this pair of shoes, the Bands of the War, the original one, not the fake one, but the original one. All the way from England, from our MC Lady Gaga. Yeah. Yeah, I got a surprise from Lady Gaga. I've got the band. Lady Gaga, Lady Gaga, Lady Gaga, Lady Gaga, Lady Gaga. Shema. Akadai maziso, akadai. Kugeta beti kulega kudetemba ere. It's my honor and Kana Shema our host. Let me tell you one thing. Shema our host achitaura. Anoshandisa action, body language. Maoko, makumbo, musoro, mazito, muromo.
May I pay 1 second? Ndipe 1 second ndinokuitira. Undipfekerewo heti yako iya yaungoinayo inenge kauwa. Alright. Okay. Our host, our none other than Shadow. Yes. Ndosopfanya zvino kuno. I don't even know where my husband is today. Even best girl wacho nyasha adzimai ari mwere mubox handisikunyatsoona. I don't know. Hey, birthday message from Inini Manje. Ndinoti happy birthday kuna manje njenje to the youngest makorokoto. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera. Thank you. Thank you. Manje njenje to the youngest vanoda. Ngeo. Shema. Ma. Zvakapera ere. No, kuverengera. Alright, but makufana kuchisa drink manje makumbo angu aneta ndanzwa makumbo angu achadi ndanzwa guys. Alright, last time ndinoti happy birthday. Nendiyasoita pandechi yasotanga chitamba mauyu yangu. Zviri sei ndatoka kugara nenhau iri kunetsa muzuva ranhasi, nhau yabhavhadhera manjenjende to the njengest. Ndinoti happy birthday. Vakanga vane bhavhadhe rakanetsa zingaiti kumapulazi 44 kuma-European countries vachiti nyeu bozvo ndokubva vatiza. Tinokubata zvakare pachikamu chinotevera. Shema, Madude, Manjenjenje, go Shema. Ndakamutambisana nematalendo lo tamba Shema. Yeah. Kwanzi manje. Atanzwe. Hello. Hello. Sei. Ma. Kumbi, are you done with your entertainment? Let's move on. Atizoshaya zvedu but maybe tinogona hedu kungo all right because tanga taimba ose zvedu anhasi Nziyo yokupedzisera then kana imbo yopedzisira yaimbwa topa sister manjenjenje just half a minute yokungotenda mashemarians nongova pano then I hand over to our host
Kumbi takashot. Before Kumbi Aimba, ndine special request from my sister. Ndoda kuti sister yangu imbondiimbirawo. She's a good singer. Saka ndoda kuti ambondiimbirawo. Whether she likes it or not, that one is very, very important. I want her to sing for Manjenjenje. It's very, very important. She's supposed to sing. Shema to the Shemas. Let's give an applause to the Shema, to the Shemas. Yeah, 1 second, guys. My lyrics are feasible. Right. 1, 2, 3, go. Messenger time I see that. Ooh, yeah. Messenger time I see that. Ooh, yeah. Mwende kure kusina device to repeat a noise to background. Device to repeat a noise to background. Banana device. All right, 1, 2, 3, go. Messenger time I see that. Ooh, yeah. Messenger time I see that. Ooh, yeah. Defend it. Mwende kure kusina mame, yeah. Ooh, mwende kure kusina mame, yeah. Ooh, yeah. Makani diuta, tuti manjenje hande babade. Makani diuta, tuti manjenje hande babade. Takakuta ukaraba, tuti manjenje atokura. Takakuta ukaraba, tuti manjenje atokura. Takapene pamanjenje. Takapene manjenje kadiku mashingo. Kuya emiringo ndititi achikurao. Mirengo ndakanga balisi. Takapene manjenje kadiku mashingo. Kuya emiringo ndititi akure. Let's akura manjenje tela kupembela babade. Manjenje kifika tena. Okay. This is what we do when kana tiripa plus 66 tiripa no pa Thailand. Tinoti ndizo zvatinoisa kana takafarisa. It's only for today for Manjenjenje's birthday. This was our special gift from Manjenjenje. We can say happy birthday to you, Manjenjenje. Happy birthday. We wish you many more years to come. We wish you gray and gray. Nyasha. Musati naendaga. Sonizo. Azi keke katamboda kuimba keke kambotsokorwa ne comment section. Azi
Takambotengesana nemadhala endombolo. Takambotengesana nemadhala endombolo. Iba. Iba what? Totochi? Takambotamba pabhakadera manje. Takambotamba pabhakadera manje. Tikadzika dombola. Tikakwirira dombola. Ikava manje totapedza. Kea, don't care, don't care, don't care, shero pindado. Kea, tamba tono, don't care, kana tono. Don't care, Ugonyara, don't care, don't care, don't care, Pinda, Nyasha Pinda, care, Ugo Tamba, don't care, Tamba Tony, don't care, Chigo on, don't care. Hey, tiri papa toba tatopinda mu last song. Dadam ka. Dadam. Yay! Dadam can change dadam come. Ane pachao mazenu sokoma vaudze kuti ndiri chamangwisa zeno ndiri chimdadamuke dadam Dadamka, direchim dadamoke. Yo, kuita kudzadzamuka tichifara tichipembera bhavhadhera manjenjenje vari kumateresi muri kutinzwa here uko kumaplus 44 tiri paplus 277 even kumaplus 2 muri kutinzwa here tichidzadzamuka takabatirwa mabwina mukoma kumbi vari paplus 277 sister shema vari paplus 66 vachitamba zvokuti landi kwako vari paplus 444 vakomana muri kufara here muri kuona here Yeah, Nyasha, unoda dadam. Uone zvakapfekwa naChema. Yava nguva yangu yokuti ndidaidze muridzi webirthday. Mashoko mashoma kana vangopedza ndoenda over to you my host Shema TV. Okay. Sister Manjenjenje, we are waiting for you. Handizoti ndotangira apa kana kuti apo asi ndoda kungotenda zvikuru. I didn't know kuti Shema can dance like that. Thank you so much.
I don't know where to start. Thank you all for the lovely gifts, the lovely presents. Thank you so much for munhu wese aripo ari mucomment section. Maita kuti zuva rinakidzei. Lady Gwagwa, Kumbi, my man, Kumbi to the Kumbiest, Lady Gwagwa to the Lady Gwagwiest, Nyasha to the Nyashiest, and Shema to the Shemiest, and all the Shemarians. Amen, sure. And kuna admire bamnini wangu ndifunga vakarara zvavo iwewe. Anyway, I enjoy on behalf. And to my two little rascals, vari kudya makeke. Ndangokutenda imese. Thank you so much. Thank you. Thank you, guys. Thank you, Sister Manjenjenj. Takuita baba ye kwa queen kababa eke kwa queen ndo zvakanoitwa so kuita kakungoita rotation yeruoko. Thank you so much. Over to you, our host Shema. Alright, okay. Thank you, Lady Gwagwa. Thank you, Kumbi, for entertaining us today. Thank you, Kazi. Yes, thank you, Kazi. Thank you, Sister Major. So I'll probably start adding people now. And may I say link to Onyapa. Can you please the doctor? Yeah, it's okay. Pane muna nemusic kumashure ndokumbira idzikiswe please. Hoi gitai. Hoi iti ndafunga kuti kuridza music chaiyo. So ndokuda ziya zvenyamwari. Ndokumbira ziya. Pokugara usinyezo kuda. Mwari ziya raMwari. We'll go. Yes, great. Yes. Tise link. Makumba kurwadza manje. Right, there's a link. Pinda atanga guys. Atanga. There's a link. Zazamuko. Pataka kupinda, let's see. Oh, Kobinde. Hello. Just hold on. Let me mute the tele. Just hold on. Kabotoro. Ak. Kari kuoneka. Ndike musaratidze uyu brand name mai musaratidze brand name but tikuriona bhodhoro. Yes. Tanga tichiti tikazokwanisa toti happy birthday tobva takavhura zvino taona kuti Butler adzokera anonoka aenda kunosevha vamwe asi we just want to wish you a very happy birthday Sister Manjenjenje. We love you and continue to glow, and in life
shall you never lack anything. Continue to be blessed. And we thank God kuti vakuchengetai kusvika pa 21st anniversary yakakosha. And we thank God kuti mauya muchiglowa. You are glowing, my sister. May God bless you. Eh? We thank you. Thank Lady you. Gwagu, good job. Complete the comments. Thank you. Compared to the compass, good job. Shema, as always, you're good. Nyasha, you are the best. And everybody else, my Shemarians, you're the best. Thank you. Isai Wangwe. All right, Bo. Can you use one device without this space? Box kuti vasaraleka saka mire tione ndise ani himwe. Oh, we are in, guys. Ew. Say happy birthday, Manjenjenje. Happy birthday. Happy birthday. Hey, happy birthday. Thank you. Bye. All the way from Kansas City in USA. I'm Lady Guagua's daughter. Really? Oh. Yeah. This is my husband and this is my daughter. Say happy birthday. Happy birthday. She's wearing your birthday later. Hello. Hi. Hi. Say hi. Say happy birthday, honey. Oh, she's on TV now. We've been waiting. So we love you, Manjenjenje. And I love your milks, just like me. So she's big milks. Yeah, happy birthday. Milk power. Hey, Shema, we love you. We enjoyed everything. Oh my gosh, this was so much fun. Cheers. Cheers. Thank you so much. Yes, please, I love you. Okay, bye. Thank you. Bye-bye. Bye. Bye. All right, there's somebody else. All right, see Cheryl. Cheryl, should you say? Hey, happy birthday, Manjenjenje. Hey, thanks, Sharon. Cheers. Rega ndimbomwira. Ndashaya kaeta kana. Oh, kwadinogadzira. Pane zvazvichiitika tositara background. Guys, I just want to say thank you, Matifaza. It was a different Sunday. We had a lot of fun. Thank you, Lady Guagua, our MC. You are so wonderful. You are gifted. Toti, thanks, Kunal Kumbi, our DJ. Thank you very much. Toti, thank you, Kuna Cousin. Cousin, ane voice. Vasikana ndakakuudzai last time. Maita kuti zvinhu zvifaye. Thanks to Shema TV for hosting this birthday. Tafara Bedwe. Shema, I'm talking to you. Alright, ndangomhanya vasikana izvosomuka chisimuka shero munoseka. Ndangotsvaga chekukanda kumusoro kuti ndienderane necrowd. Right. Thank you so much, guys. Manjenjenje, we wish you many, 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 many more blessed years. Thank you, guys. Thank you. Shero, handina kutozokutorera picture. Kuzata handina kumira zvakanaka. Cheers, guys. Cheers. Kandiro nakashaya. Sorry, guys. I let you down. Next time, no gadzirisa. White basa, thanks. Gadzira pano. Bye-bye. Thanks. All right. See.
Esther. Say, Sister Esther. Oh, Sissy. Hi, sister. How are you? Sissy. Mfana wangu huyu. Nanga ndichida kupinda ndanzwa nekuda kupinda. Happy birthday. Oh, sister. sweet. Ndimanjenjenje futhi. I am happy to see you. Oh, sweet. Sissy. Happy birthday, ndafara. Zviri sei Shema, ndafara ndakuona nhasi ndanyatsoona muviri wese. Thank you. Vasikana ndafara. Let Jim, Ndafara. everyone there. Thank you so much for celebrating with my sister. I am so happy. Thank you. Oh, thank you, sweet. All right, my dear. Get to see vamwe mukada nditika. Bye bye. Ah, thank you, my Nini. All right. Hey. Tino. Sissy, Oh. Tino. Cute. Ari pamute. Tino, I'm muting. Yeah, in a second. So there I mute up and this thing I mute and this. When I know the TK is saying, Hi, how are you? what are you saying? Very right, Sister Manjenjenje, happy birthday. Mukunzwa. Thank you. Thank you, Aiwa. Sister TK. I wish you many, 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 many more years to come. Enjoy your day. I just want to thank all of you guys. Oh, the birthday was on point. MC, I don't have any comment. DJ, wow. Our dancers, wow. Ooh, I was feeling like I also want to dance, but I'm too shy. Thank you. Thank you, guys. I Thank love you. you all. Good night. Good Thank night. you. Leti Gwagwa. Leti Gwagwa. Kunari behind the phone yenyu amboiswededza padhuze sezvataita yedu because vanhu vanoda kumbokuonai muri padhuze hanzi muri kure. All right. Thank you. Ndaiswededze padhuze tinyatsokuona face. Is that better? Nemucheno. Hey, oh, wow. Oh my God. Wow, star. Hey, Lady Gwagwa. Iwe. Oh, Jesus. My God. Hot. You open the door and close it. You She closed the door. makachena kurwadziwa. kune vari kuzvida makachena kadi makachena zvenyu kuita royal. I know. Hanzeno guys. Leti Gwagwa machinja kaimi. Ndachinja heti chete. Oh, ndazviona makachena. Makachena singakuita kasi mutana. Tiri hama dzamegi. Tiri hama dzamegi. Plus ndaona kamukwasha wangu apinda mubox kakuAmerica. Ndikati gai ndinyatsoita. Ndazviona makachena. Combination yacho. Mati. Andiwaona combination yefamily yake. Yes. Saka achauya kusema. All right, iribo, no problem. Ai, makachena yenyu Lady Gwagwa. Let's go, boys. Seriously, Tino, taurana na Happy Lady Gwagwa. birthday, Sister Manjenjenje. Thank you, Sister Tino. Shema Thank you. Lady Gwagwa. Makeup is like on point. Wow. Tanchi onera kureka apa tazoya close.
Mapedza masports nurse. Vavharisa vaita open the door Shema close watinakidzana it, nyasha. The dance moves. You guys, you can dance. Kumbi. Unombopota uchitikweretesawo creativity yako cause yakanyanya shamwari. I think network yangu irikubreaka. Anyway, happy birthday, Sister Manjenjenje, once again. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. Thank you. Tino. Thank you, Tino. Oh, Karian. Hey. Hello. Mzukuru wangu. Mzukuru. Happy birthday. May God bless you and protect you. I love you so much. I don't know, you guys, you were awesome today. I'm representing, I don't know, I took my Nigerian hat and I told a Nigerian hat representing England. Maybe I can dance a little bit. Lady Gaga, you look mwah, mwah. Shema, thank you so much. You look awesome. You look beautiful. Zvonetsa kupfeka mheno iyi inobudikirere. Thank you so much. Enjoy your day. I don't know if it's day or night, but enjoy your evening. You look so beautiful, everyone. Thank you so much. Thank you, Mzukuru. Okay. Thank you. Thank you, Mzukuru. Mzukuru wanguya. To the baby. Hello. Ndati ngambosaririrewo ndatogadzira izvozvi zvikafascinata kangu. Tanoneta uyu meshini uyu. Idzi ndiro idzi. Uri kutogadzira izvozvi. Hatazota zedu kupoda nekuti Lady Gwagwa zviri sei? Well done. Thank you kokuchena Lady Gwagwa. Kuti zvityisa kuti zvikambaire maShamarians. Aiwa tatya muri kubvira. Aiwa sister vangu Lia, happy birthday, makorokoto, tafara, tachimbojoina, tichimbobuda, but happy birthday. Woo! Thank you, Sister Mandela, all the way from the States. Aiwa tafara chaizvo. Ipapo. Chema ndeipi yako kokuchena. It was actually just a story, Mangwana. It was a gift. Inga. Yakabva Australia here. Kumbi uri kubvira shamwari kokuimba. The boy is on fire. Kumbi bolato. Then sisinyata. Ndakutanga kuona inhasi but yeah. Ipapo. Aiwa, happy birthday. Thank you so much, Sister Mambeva. Okay, bye-bye. Thank you. Bye. Oh, Timose is in the house. Timose. +49. Yes. Bring it on. Cheers. Cheers to you. Ndabenda pinda box ndakati
yeti saka ndangozonoitawo zvandinoitawo so. Nakanditi andoita happy birthday manjenjenje. Ekanimbokuimbira zvangu ku 2 seconds. Oh, lovely. Makorokoto manje, makorokoto wowo, makorokoto manje, makorokoto wowo, makorokoto manje, makorokoto wowo. Happy birthday manjenjenje. I wish you many more years to come with joy and happiness. Cheers. Cheers, Timothy. Oh, thank you so much. Ndada kutambira seTimose but aribude manje. So unotambawo record wotumira paWhatsApp hama ndoda kutiona. Okay manjenjenje. Love you. Love you too. Shema, I love you so Thank much. you. Let's go. Makakuadza mcheno. Etkumbi ya Timose, amazing. bye Timose. Cousin, love you all. Bye. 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 Ipapo. Go to the garden. Go to the garden. Gogo is in the house. Go, Nati, go, Tati, go, Tati, Nyasha, Shakwana. Ndatusha nasika. Lady Gwagwaga, Makapenga. Ndachka nemi. You were on point. Kumbia anchataura. Naswatimbira dzimwe dzatambonzwa. Unotoita zvakaomarara. Happy birthday manjenjenje. Thank you. Inini hangu tida kumbongokuimbira mbijana zvangu. Thank you. Copyright Sharon usatya yako. Sekuti birthday razobudirira. Birthday razobudirira. Chakatangana Sicilia. Ushemari enzindo kufara nazvo. Nasi uno tiri kupemberera. Razobudirira. Thank you, Gogo. Yes, Gogo. Saka ameno munhu mucomment section mangachiti next weekend futi kune rangu birthday. Saka ndofunga tinenge tichingoenderera. July babies, bring it on. Gogo muchazodzwa mangwana kuti paoipa. Not easy. Kundindadare. Aiwa. Gogo makumba kurwadza. All right. Isa yenyu vamwe. Thank you, Gogo. Tikatola 2 more people here, then we can just go. Because box rambozara, so I'm actually sure most of the people want box vabuda. So chatula maybe 3 people. Tombozura because Shataneta. Rakatanga naye
manjenjenje Yeah, because hapana alright metro there's someone apinda anonzi M last 2 people guys ndobva taenda zvedu M to the M yes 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 Hey. Go. Lady Gaga. Nico. Yeah. Happy birthday. Happy. How are you, my boy? I'm good. I'm good. How are you? You people there? Your people there? Yeah. This is my boy. This is my firstborn. No, I'm cut creasing. I'm cut creasing. He's my boy. Happy birthday. I won't steal your shine, guys. Have a good one. Enjoy. Love you, guidance. There you go. Yay. Thank you, Josh. Oh, he's gone. Wait. Yeah, Michael. Yes, Cheryl. Michael. Sister Eunice. Kumbi, how are you, my little brother? Kumbi, Eunice izvide zvamwari ndazviona kuti zvazvisi zvedu tega izvi zvina Mwari mukati. Yay. Hello, my sister Manjenjenje. Happy birthday, Maduve. Thank you, Akoma. Yeah, Rashika. Rashika. Nezuro ndakambodawo kufonera manheru kuti zviri sei manje ndaneta ndakazongoti tobatana mangwana palive. Thank you. Lady Gwagwa makaoma. Hey. Well done. Lady Gwagwa ndimuna yese. Close the door and open the door and shut them again. Yes. Vaita kurivharisa. Vavharisa zvakarongeka. Cousin ndeipi nyasha? Yes, Sister Eunice, how are you? I'm okay, dear. Makachena, guys. Ndatomboshe kuti konde vapi ndiwo here vanhu vedu ava vatinoziva mazuva ese. Tatarasika ndikati asi ndaenda channel isiriyo. Ndakungoindabaya pasiripo ndobva ndazoona kuti paita kumbi apo ndipo. Ko Sharon, ko kunaka kudaro ndasikazoti wakanaka kudaro kaichema. Ende wakanaka makoti wangu. Yakanaka. Yakanaka kuzviitisa. Taura kwa kumbi anozviitisa ndazviona. Well done, guys. Manjenjenje, wish you many more years to come. Dai wangosvika muzana umo mataurwa nanyasha tokushuwira kuti usvike muzana. Well done, guys. Aiwa zvinhu zvenyu zvakarongeka. Lady Gwagwa handina mashoko akawanda, otherwise ndikaramba ndichikomenda ndingatozotaura zvisirizvo. Thank you. Kumbi, well done as usual. No comment, my brother. Yeah. As usual. Tinotenda ndezvaMwari. Yebo, Shema watamba nhasi ende hantorara uchirwa. Thank you. Thank you, guys. Thank you all. Maita basa matitandadza. Manjenjenje tozobatana pafoni. Happy birthday again. Thank you so much, Akoma.
Okay, Thank enjoy. you. Tinogashira Bye. moyes. Tobatana again. Bye-bye. Oh, Bye. bye. Alright, you know so this too. Me sister natural pane we are team immediately. Oh, yeah, big one. Hello. Yeah. Hi, so Mukwasha, Mukwasha Nasaririra, and tonight a happy birthday. He wants to say happy birthday. So, Yes, happy birthday from America Manje. with my American fascinator. Say Manje. Manjing JJ. Yes, see you, Oh, Jerry. thank you. Yes, happy birthday. Thank you. I like your fascinator. Yes. Oh, this was Lady Guagua. She handed it down to me. It used to be Lady Guagua's fascinator, and then when she visited us, then she gave it to me. Oh, Oh, that's nice. You love the guagua. Song. Yeah, bye. Mukwasha. Okay. Happy birthday. Bye. Thank you so much, Mupasha. Mupasha. They say Mukwasha. It's a name. Sorry. Chodama Dorothea. Supernatural. Say. Oh my God. Murisei munhu weseridza bosho pararararara weseridza bosho parararara mokorokoto happy birthday manjenjenje you can see my background. Yes, manjenjenje how are you guys? That's Maurice, pretty. thank you. You look so nice. Yo, ndakarepresenta kuma-kingdoms ose ndiri pano paSwitzerland. Yes. Ipapo. Yes. Lady Guagua, thank you very much, Kumbi. Home girl. Kazi kuseruko. Kazi zviri kudi kuseruko. Kuserwa. How you? I'm fine, Manjenjenje. I wish you many more years. Thank you. It's no Gashira Mazindi. Yeah. Supernatural. Sure. Yes, supernatural. Swazi ataya nitakutsvaga kuseri. All right, nditsvage ndiripo. Thank All you. right, bye. Thanks, guys. Zvakarongeka zvina Mwari mukati izvi. Thank you so much. Bye. Bye. Thank you. Konapo. Bye. Ndizoso. Nyasha. Ipapo. Sazi. Hi, guys. Mozoti chi. Toda kutombobvunza one by one apa nditangire padhuze neni pana mukoma kumbi. Asi makatozogerwa zviya zve259. Kuzi dreadiro mukuriona sei? Zvinhu zvacho izvi. My JJ, you are glowing. Oh, thank you. And happy birthday. Thank you. Lady Guagua. Oh my gosh. Maita kunonzi open and close the doors. Sharon, look at you. Ipapo. Look at you, baby. Baby. Atimaya kuonere nasi. Nei matombo mzota kaendepi? Oh my God, ndakumutsvaga mumafacebook street nenyasha. Sazi. There's Sharon. You talk to her. She's wearing dots. White dots. It's better since we know that birthday panapa. There's the birthday auntie, you see?
Oh, and hello, Brother darling. Kumbi and Lady Barbara and Shai. Say hi to Hey. Hi, how are you? Hello. Vanda zvinhu vanda mabirthday sisivava pandatoti hebirthday zvabva zvatonetsa. Hey, you guys, I just want to say this is awesome. Oh my God, ndikuona kuseri kwamukoma kumbuko. Hey, zvakarongeka munomboziva. Keep doing these things. They are so cute. Lady Gwagwa, ndikunzwa nzara. I don't know whatever is there, whether it's food or what, but ndabva ndanzwa nzara. Manjenjenje makageza, moti mageza nei. Manjenjenje futi varapa vakageza. Sharo, look at Nyasha kuseri kwako uko. Nyasha, wekuenda tuone jealousy ni Nyasha. Nyasha, ndezvenyasha. Ndezvenyasha. Aiwa kumakumbi makagera zve250. Ndazviona hangu. You guys, you are so amazing. This is the place to be. Maita kunonzi open and close the door and open again. Thanks, Cheryl. Anditi. Good night, everybody. Thank you. Guys, the last person for today, guys. Last person. Oh my God. Mary. Volume. Mary. She say as my show come back. Can I do good? I'm taken. Sister Mary, we cannot hear you. Can you please increase your volume? It's an exit mudzoke futi Sister Mary vabhakara vada kupinda guys. It's an exit mudzoke futi mumbotasa kuti harisi mute device lenyu. Sister Mary, can you exit? Kana kuwedzera volume kana kuisa earphones. Kana kuisa earphones. Uyu ane class guys mangwana. Atanga chikora mangwana ari kuvhura semester yavo mangwana. Leti Gwagwa muri kuita ipakona apo. Leti Gwagwa muri weclass vakomana. Kumbi Bear. Hello. Sister Mary, it's an exit. Hi, Bear. Mire, did I put a request? Kumbi paneka keke kutanga keke. Wakaziva. Chimboti mbiro keka kukasong kako Kumbi. Okay, Sister Mary, can you join the live again? Naimba ke kuti chi? Kari dedicated for Sister Mabel. Kane beat kai. Kari poko dedicated. Kane beat la mwari kai. Kane beat la mwari. Tichagona kusumukera. Kumbi. That's what we do. Mwari komborera li. Mwari komborera li. Agokuza vana vake. Mwari komborera li.
Iyagoku arere kana Mari kombore rashem Mari kombore ranyas Mari kombore ranyas Kombore ranetina kombore ramantete Hello there. Oh, Manjenje. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Poza uripapo ungokwadinya. Mina sinzwe Sister Mary. Poza. Don't worry. That one is my bed. Don't worry. Don't worry. Don't worry about my bed. Mari kombore ralia. Mari kombore. Don't worry. Thank you. Joko Kumbi, bring it on. This is what it is. Jesus, help me. Help me. Help me. Help me. I want you to get Sister Mary. Makasa kapoze ipapo ndo kachavharisa musamba ndikakumbi kamwari komborereti kuti ukada kuti karekodwe yu. Yes. Sister Mary. Sister Mary. Sister Mary. Mary. Sister Mary. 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 Sister Mary. Sister Mary. Oh dear. Mwana wacho ndiye Mary. The only thing I can show off is Tamba, tamba, mwana tamba, poza, poza, mwana poza, dada, Mary Palace. Okay, Manjenje. You see? Oh, Sister Mary, wow. Mangona nje class ambana na Sister Mary, alright. Manaken. Sister Mary, alright. Okay, they cannot phone it. Hello. Hello, Sister Mary. Yeah, I think my mic is too. Hello. I think my mic is too playing up. But to say thanks for hosting party iri kunakidza kana munomumba tiri kutamba tiri kunakidzwa Kumbi unogona kuimba chaizvo voice rako I don't know what to say ndanga ndichiti kuti vanogona kuimba vazokuteerera ngirikini paiplayer matwinzwa keep on doing whatever you are doing. Thank you very much. Thank you. You just Jenje, you agree with me. Use this day for sister our Papa. Happy birthday to you. To all the best in life. Manjenje. Thank you. Vakuropafadzei nema desires emoyo wenyu.
Lady Gwagwa, thank you very much. You are a wonderful MC. Tinokuziyai kuno kumapla and you are, we just say, and Shema, thank you for hosting party nonakidza kudai and for running such a wonderful program. And just thank you. I did not even know chitika. And sorry to let down Lady Gwagwa. Manjenje, sorry to let you down, and nakupfeka ka regalia yanga iripoi dainda nyasogadzirira and now zoti ndichapinda. But thank you very much. Mandipinza pano. Shem TV ndiyo TV inoonekwa pamba munomu. Uri top fan pano. Thank you everybody. Mashema night. Thank you very much. Thank you. Thank you. So I would just say God bless everyone. Ariku terera, arikuita mberi. I just say may the Lord you all. Thank you. Oh, thank you, Sister Mary. Thank you. Thank you, Sister Thank Mary. you. Saka toita baba kama jenje ndikudyira keke renyu. Thank you very much. Thank you. Saka toita baba. But Sister Mary, before you go, Thanks a lot. vari kubackground vanga varida kuenda pakamera ngavauye pakamera tivao. All those vanga vari kubackground team yese hanzi ngauye pakamera. Saka ndokoti baba yandisi kunzwa kuno. Thank you very much. Okay. Thank you. Bye. Okay, so this was our last column. Anything you want to say, but Kumbi, before I end up, but who's a rock for the song? Thank you. Please. Kumbi rekatipe Lady Gwagwa vataureka then wozoti iwo ndo unozotiimbira pekupesira. Lady Gwagwa naSister Manjenje vataure tovharisa sei. Ina handina zvekutaura except kuti thank you for the platform. Thank you kuti mangondipawo mukana kuti ndiratidzewo ushamwari dzangu maShemarians zvandinogona. Kungoti talimitwa zvedu nekuda kwemacopyright. Lady Gwagwa can perform. So thank you so much. Thank you. All right. Sister Manjenje. Thank you so much. The Shemarians, Shema TV. Kunditra. Handisati ndamboita birthday party kubva ndichizvarwa. Really? I'm not a party person. Yeah, I'm not a party person. I don't mind. I do mind going out for a meal maybe with few people, but not have a proper birthday party. I've never had one. Zevana I've done, but I'm sorry netongo chapera vhudzi nekukwenya kufunga kuti ndotangira papi. But when panapa, I just felt like, oh my God, it was just so nice. It was just so good. Connecting there, +66, +27, +491 zvese all over the world. Nema +44, 263 zvese kani kwese kwamuri kuSwaziland kupi. And it's just been so good. I had a lovely time. I can't wait for the next one, for the next year's one to come. Saka Shema otosanogadziririra futi next year. Hopefully. This time not days I coco. I want that one just by internet. Unoda kuzodya ka? Sure unoda kuzodya.
aiwa next time nondidedza inini Kazi naKumbi naLady Gwagwa. I think team yedu inenge iri strong. Hapana chimwe chatinoda. You are more than enough. Thank you so much for gracing my day. Thank you, Lady Gwagwa, for being abantu vaziva vachiita zvavo zveku-MC. Ivo zvava vandizive, but inini ndinovaziva because ndoma celebrity edu aya tinenge tichiwaziva vachidhekoreta vachiita zvavari kuita. Thank you so much for nezvamaita izvozvizvi. Mwari akuropafadzei. Nyasha, ndaifunga kuti wakanyarara zvekunyarara zviya. Ndaifunga kuti wakanyarara seni, you know. Pandatozoona kuti unonge unotaura hako. Thank you so much for all the hard work. Mwana wangu was like, I hope muri kuita zviri kuitwa naNyasha. Ndakamuratidza picture yako, akati I hope muri kugonawo zviri kuita Nyasha. Ndikati I'm trying. Saka I hope ndichazonzwa macomments kuti was I good enough here. Tiri kuona mabhaloni enyaya akanyatsogadzirwa bomb. Thank you so much Nyasha for all your hard work, for the support. Shema TV, my girl, manjenjenje wedu wezhira wekumasvingo, kwegwendo gwedu gwegweru takananga kumasvingo ikoko Bhikita kwanyika. Tiri muna mhunga. Tombomira pafiyo. Musakangana kutenda maviewers atatinawo atasvika kuma260 something. Thank you. Nekuyozoona mutambo wedu uyu wanga uri radioless. But hatasipakwa zvedu. Thank you Shema TV, Kumbi my boy, Kumbi my man, Kumbi my guy, everything. Thank you so much. Unoimba zvako, unoimba. Kuimba unoimba zvako. Yeah, very ndiri kudai yapedzira iyoyi yemwarikomborera how when tinakuti pai patinoita malive stream kumbika song ida kutoti itozikamwa kana ndinogona kuti tina channel ambo chaita sei toda kutongoti vanhu vakamirira malive inombofana kuridza iyo dhadhamuka yakundwa shamwari iyi yakunda dhadhamuka inonakidza. Okay, patinotanga toimba komborerai, patinopedza toti dhadhamuka. Right, Kumbi chimba close, guys, bye-bye. Kumbi chitisa song yako yekupesera. Vana Lady Gwagwa vachienda vachitamba tichibuda tichibaya one by one kusvika vanhu vese vapera mubox ndochiti good night. Si Kumbi thank you so much. Lady Gwagwa vanotanga kubuda. Alright, but Timbomiraika kutatanga aridza, then itotichi tokubule but Lady Gwagwa tokudai mangwana futi panapa ndisika. Ndichataura newe kuseri. Alright, iribo Kumbi pinda. Atisikuda dhadhamuka tida chawapu chedu ndogona kusumuka here pano. Dhadhamuka kutoidikuda iwe. Bring it on, Kumbi. Bye-bye. Ipapo. 100 ton asikana 100. Mwari komborera ipa. Mwari komborera li. Mwari komborera Shema. Mwari komborera Nyasha. Mwari komborera ku. Hazizi zedu ndeza Mwari, hazizi zedu ndeza Mwari, komborera kwaka
Komborera Lee, Komborera Nyasha, Komborera Shem, Komborera comment section, Komborera Shem, Mari Kombore, Komborera. Hey, let's go. Hey! God is on me. Mari Kombore, Komborera, Komborera, Ipapo. Isa, Oza Sunday. Chifa. Thank you, Masha Marian. Thank you for supporting us. Thank you so much. Thank you, Lady Goma. Thank you, Manjenjenje. Mari Kombore, Kombore, Mari Kombore, Tongoti, good night. Tongoti, good night. Tongoti, Tongoti, good night. Yeah? Yes? Ipapo. Pulo. Okay. What last time? Mwarana matwana nyasha wewe guys. Mari Kombore, Kombore la kwako. Mari Kombore, Kombore la nyash. Mari Kombore, Kombore la. Mari Kombore, Kombore la comment section. Mari Kombore, Kombore. Tamatone muno mwari. Mari Kombore, Mari Kombore, Mari Kombore, Mari Kombore. Akamanda, wasaka no kombora bana Mwari ka. Awutambe sezungu. Unongo chikore. Mari Kombore, Kombore la nyashabe. Mari Kombore, Kombore la sheme. Mari Kombore, Kombore la li. Mari Kombore, Kombore la kumi. Nasinda fugama. Kombore la tose. Dochema moyo wangu. Kombore la tose. Ah, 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 ah. Mari Kombore, Mari Kombore, Mari Kombore, Mari Guys. I give up. Thank you so much. Anytime for me. Papo. Ipapo, Konapo. Guys, good night. Janiti su chakula kubuda. Sister Manjenjenje, bye bye. Good night. Ndokubata kuseri. God bless. God bless you, Nyasha Kumbi. Thank you so much, Sister Manjenjenje. Good night. Good night. No. Guys, good night. Stakwenda.
Takuenda guys. Good night. Good night. Good night. Good night.